My Tanya, these days will go on and on. Tusha reminds me of back in the days. Muchatanga kunyatsodana na baba Tanya. Mama Glory wakanga wakuita. Mama akatozopedzera kuzvonoti sisi vane kamukomana. Chiro zamusuya ndakanonoka kudzoka umba. Apa mama wangu akarara asati vambokotsira. Vanditidzokera ko. I remember that day. Utara the day wakazora muchukere chogo. Iwe utoita huku yacho. Asi mama wakakugona musuyo. Patinoza kuti ndaifunga kuti pamwe zvichachinja nekukura but zviri kutoramba. Tichikura tangoudzwa statement rekuti hanzi izvo mumba munoda kushinga asi ini ndatofunga kuti mune hondo chete haunana zvakanditorera nguva ndichiti una baba Tanya ndoda kanimbofunga handautomboziva kuti mune mutoro une maheadaches kudai so. Tanya, mudzimba zhinji dzandafamba mune vanhu vakaroorana dzimba shoma dzakadai so you have to be grateful because everyone is wishing good day zvanakawo mudzimba dzavo. But mwana mangu ndinoda kuti ufane kudarika zvandiri kuita izvo. I want you to be made kuti uve happy kudarika inini. Ndikubatsira sei? You did help my Tanya. Makatobatsira nezvimwe zvamusingatombofungira. Chasara it's for me to play my part. Ndichikuratidza my improvements but don't worry. I'm fine so. My Tanya. No, pane mama moments ekuti ndakagara ndega baba Tanya mbuti yo mukadzi akupengera tichibuda mumba mwana uchindiperekedza takabata magere ndichiti kuenda kuona iti umandera shuwa haiwa rega uzonzi udamba kamwe sitakambotayamba nababa Tanya. Iwewe wakatongokura nemafilimu my Tanya. Life engere mawani uchizviti vhii zvakakuomerera iti zambongo yamusubika lunch nasi my Tanya. Tongono kugadzira mapopcorn my Tanya. Maunogadzira chii? Popcorn. Tichagadzira mapopcorn my Tanya. Saka mutode bangu rongo ari potati tikudya mapopcorn. Nasi ndikutonzwa unyambo ko imi mbobika yako anaska my Tanya. Ndindabika mafeni wani ngoita zvamune mike muraite bamkuru ndamaruwa bamkuru ndamburowa musikubatika bamkuru kuirogoti ndaruwa wakamboya uzontsvaga bamkuru kana chikutsvaga everyday nambogara pasi rem baba makutoita pekushanya ndogara ndiripo wani. You're welcome anytime. Ndakauya nezvinhu zvakushayai bamkuru muripe ndiri right mani muraite ndiri right zvangu kushamwari yangu iri shamwari yenyu iri kubasa kupi iva musikuziva shamwari yenyu yakada basa kana kuti magame andakutotamba kapa ndifone kandibvunzo tari kuti ndikujoka nemi kamani ndikujoka nemi ndikuziva kwayo ndiyatondisenda kuti ndiyozocheck up on you ndione muri right here cooking yayo iripo sauti ingatopera mbongo mafebikisaivo sure ndandaya nemusoro wenguruwe ndasiya kuseru kana vabata bamkuru adaro bamkuru maine pigs head here kana maine cabbage zvese vatanga uri moya maitaji andibuda kudya cabbage riri health musoro wenguruwe uri health ndo unofunga kuti nyama yese yenguruwe izotesta nice. Nyama yese Angkuri mimi mnefunga dzakaora mimi. Kana kwakaurwadza. Nduwaruwa iwe. Akanajaza. Musunge necheni. Mazvinzwa mainini. Sungai mainini nawa necheni. Muwasungira samwe. Nekuti ndakudze. Hapana ro. Mune corrupt mind bamkuru ndikukuona ndikukuzivaye. Ona sungai necheni. Ndaenda kuya uzokuona kuti muri right here. Akanti ndizocheck up on you. Ndapedza basa rangu. Anti. Iribo. Kana paine anything munondifonera. Kana basa munokuziva. Ndiriko kusvika bata nyadzoka. Anti. Oh. Kwenzi goro moyo. Musoro wakagadzirwa. Imi.
togogadzirwa seke muchienda kumabusiness trip. Maitanya ndanzare. Enda unobika. Aiwa maitanya. Enda unobika. Ne. Iyo nditobatsirana maitanya. Aiwa kana iwe ndida kutombudzia hangu mushana ndiri papo. Zviri Mudzimba. Thank you, babe. You know, it means a lot to me. Good, you are woman, you're so sweet. Anything for you, babe. But are you sure it is warm? Maybe it wasn't going to mwana. I'm sure you go muna urara kwa yone ndefe. But muru mega, unozwa this is what mega. Atirage pambana tirwa. Pamba ndipo panototi rwarisa west. So kuti maybe haako. Saka unozongotaura neshamwari yako unzotarise. Unasikotingoona family yake. At least unoshow to show some love. Just itongetaise netitonga ndakazoignore pandaenda bye. And besides, you have a good heart, baby. And thank you, I didn't perekeza saka ngatingoende. Okay. Besides, I know the guy, you know. Saka dijafara panijamona. Yeah, right. And also, you know what they say. Do good and goodness will follow you, right? Yeah, that's right. You're so cute. So I want to tungu no. Yeah. Nzingupi so. Andanji kuzoda nofamba. Kuona hapo. Nda uchita hunu wakadari yo. Nda wadani pinza busy chete. Bada, madi. Batanya wetase? Batanya. Nyuchi. Iwe, ndikumbota zve uchire pana pai. Nyuchi kani, nyuchi. Iwe. Kana uchida kutara zve ucha ndizi. Enda kusango uko konorumwa nenyuchi wega ikoko kusina munhu anorwadziwa ndizi. Yeah. Yes. Tata tutuomba kwese msondo dzoti muri kurwara ime. Anyways, Beth, babatanya Beth. Ndibatanya. Aya tafara nimusai. Later babala. And I'm able to when I'm refit, so I mean that's what my rara got last time. Anyways, besides being Gwenny's girlfriend, I'm also Lily's friend and counselor. So she told me a lot about you. So Tika, I respect you, Babachai. You're a great man. Eva, I'm Batanya. Nice to meet you. We are not Zingonu. Anam Kazi. Anam Muri. Take good care of him. Yeah. And is it? Babatanya. Say go more. Right. Good. Tafata ona kandi. I don't do that ndomba kwenye kutono kuona timirise. No. Uka kuna munhu. Aunamona tata titingona family yenyu itongoa so tiradza tangosvika panjini. Aiwa, don't worry. Tatobva ko unozoya naye ndikumba wangu. Yeah. Kana atozoenda samana variko. Kunonakidza kuyo kuna maitanya varipo. Yeah. Iyo ripo saka ndikandikuperekedze. Nema kudzokera. Hata kuenda zoti. Nombozotosangana nawo murodi. Babatanya. Ise ko muri. Muri right. Ndiwana mugara kumba kwenyu big time. Tiriko kumba kwedu. Wewe enda usuka uzondona mazwa. Yo, shita baba kuna baba ya. Babatanya. Sarwa next time and say goodbye. Goodbye. Bye bye. Niyongono kumanyira iwe. So much. My name. What's up? Koba mukuru mazungu buda kandisati ndandira kubvunza maiguru vari sei? Maiguru waraita. Waraita. Imi. Uyo munhu uyu ari kufambapo uyo ane bakery yaBabatanya. Asi Babatanya ere? No, ishamwa dzangu dzekubasa idzi. Vanouya kubasa and vanogara chikufamba vari two vanhu and they say they're not in love. Can you believe that? Pamwe nawo kuti ndamusuwa chete murume wangu pati. Iyo bakery yaBabatanya chete. Aiwa, runonzi rudo mainini. Kana une rudo unongoona munhu wako pese. Avasi Batanya. Ima muchaziye murume wenyu makuita sekwei. Ameno pamwe nawo kuti ndamusuwa saka pese pandinongotasa ndikangochuka ndikada ndichingoona face yake chete pati. Next time enda inaye kubasa. Kana ndimbozozvikwaniseni.
Asi maiguru wenyu tidzokera kuna maiguru wenyu. She's very fine though. She's fine. But munofana kuita namba dzeich other. Mutaura mega. Ndandinadzo but baba Tanya unomuziya akangouraya phone chete anoyobhatora yangu. Ini ndozotengera kana ane. Kana saka namba dzawo manje dzakatorasika. Munozongondisira pa WhatsApp. Alright. Ndichezvandichaita ndichangoti wakufonirai mumaseva namba dzawo. Kana mada kunzwa kuti maiguru ari right here, munongovafonera wangu maiguru otara vega kuti ari right. Iri bo baba mukuru but uyo munhu uyo ndibaba Tanya chete Backview yake. Aiwa kubatanya anozosvika sei kuno kuya ari kunzi asiri munomutano uno. Mainini itai mushe. Alright. Ende kumba muno masungira riri. Aupa mamusungira. Alright baba mukuru chifamba zvakanaka. Mamusungira ni chenere. Mudzokere kuma friends enyu ai. Ndikandira manyire. Alright. Okay, I know that face. So we're going to play a game. Ask me any question, and I'll answer you honestly. I'm now confused. Because you know, the first time it was about the ring, and you never really told me anything. And now, Baba Tanya, you're acting really weird. Was going to drag away, like there's something you're hiding. So I'm not sure what you know what she goes into. About the ring. I was given this ring by someone very important, very special to me. Saka, I can't take off this ring. I will not take it off because that person means a lot to me. He's my friend, that's all. Someone special. Okay, but you seem like you know a lot of people. If in case the teacher actually said Baboy. So, you know, I'm a counselor, don't lie to me. I want you to tell me the truth. And I get you no zero. About the ring? Yeah, someone special. Let me ask you a question. You tombo to up your necklace or whatever jewelry by your mother. Would you take it off? Or she's someone special to you. Would you take it off? I want an answer. I need an answer. Would you take it off? No. Exactly. So this ring was given to me by someone very dearly.
And also I know Gedi ndakasangana naye kumarket uko. Aina sisi wangu, I don't know, maybe wakaenda kuchukua vesa, I don't know how they know each other, but I've seen her in very unpleasant places. She's bad for you, Beverly. She's a bad influence to your life. You're blinded by friendship. Go on. So you expect me to leave my best friend Wandaziva for years just because you said so? I'm better say go get it. I mean, what has she done? A lot. She has done a lot, Beverly. You are blinded by friendship. But ukavura maziso wako unaona kuti that woman ameno zvakangoita so. And we have people like that, but you don't need people like her. You know what? I don't want to fight. And I know what I know. And I just want you to trust me, Beverly. That's what I want. Gone. I also don't want to fight with you. And I'm really sorry ndakakurova down. So I know nduseka, but you know I'm really sorry ndakakurova. And yeah, I love you, so I wouldn't do that. It's good to feel that way for other people. Ngoni, I'm serious. I really do love you. It's good to feel that way for other people. When I'm not playing with you, you need to do this serious. I said I love you. I'll tell you what. If you break my heart, I'll kill myself first, then I'll kill you. You have a really weird way of saying I love you too. And I love that about you. Okay, I didn't say that at all. So we're going. Cool. Kiti zvangu ita zvona izotore fotero. Problem solved. Yes. Makore maviri anoraudzira ndichaya chimiro wazadzidza upenyu hwangu wanga uri gasva maitanya wakanakisisa wakabatana kunge feti kuku wazadzidza upenyu hwangu wanga uri gasva vakanzwa kuti tanetsana vanorova dendera asi muurova ndiwe wega uripo ndiwe mbabvu yangu ndiwe zviri yangu ndiwe mumwe wangu ndiwe wega uripo ndirirawo kati ndiwe wega uripo ndiwe mbabvu yangu ndiwe zviri yangu ndiwe mumwe wangu ndiwe wega uripo ndiwe mbabvu yangu ndiwe zviri yangu ndiwe mumwe wangu ndiwe wega uripo. Wakanaka. Maitanya, I see you. It's a good thing that you can see. No, kuti izvozvo Maitanya. Like I really do see you. Unapese paunoita dress up for me kuti ndioneka. I see you very much. Kana nini kwandiri wakanaka. Whether wakarara kana uchangomuka magazini une mabori chero. Wandirika, you are very beautiful and you are irreplaceable. I love you so much. So, will you please go out with me? Baba Tan,
izvezvere izvezvi kwauna kuneta. ndakaneta, but for you I am strong. Okay, chisumugwana kutaridza. No, let them see. Aiwa. Ngavaone ukuzinzwere wenyika nevanhu vako. Ndinoda maitanya and nothing will change that. Iwe. Ngavaone maitanya, ngavaone. Ndiwe mbabu yangu, come on dance with me. Aiwa, ndiwe Zoria. No, dance with me. Andiende kana sotamba nini. Maiwe. Ndikatoa maitamba pala ndiwe mbabu yangu. Ndiwe Zoria yangu, ndiwe enda. Ndora maitamba pala squadroko chinditora. Ndiwe mumwe wangu, ndiwe. Baba. Ndiwe mbavu yangu, ndiwe. No, tamba nini? Aiwa, ndigone kutamba. Come on, let's be crazy. Ndiwe yangu, ndiwe. Baba chani. Ndiwe mumwe wangu, ndiwe. Ndiwe gauripo denderera. Unochikoka iri? Anje unozorora. Changwambo tamba nini first? Ai, tosamba kana ndizorora. Ndiwe mbavu yangu, ndiwe. Ndiwe jori yangu, ndiwe. Ndiwe mumwe wangu, ndiwe. Ndiwe gauripo. Baba chani. Ndiwe mbavu yangu. Tafuma. Yes, Andy. Iska. Let go. Uripo. Ndiripo. Kumaitanya batanyaro. Hamena hanzi vaenda kumafura mhepo, Didi. Are you okay? Because you look like crap. No, I'm not okay. Come on, Tafuma. Talk to me. Ndiri mudika, but I think ndine kuneta. Ndobudza. Talk to me. I'm all ears now. Lily. Until you know my wife went kumusha. It's not working. And ndopanda ndichitarisira zvisikaite ipapo. Ndopapa ine hope yangu yese. Ene zvachitombozoita sei? Mana Tafuma, unozvinetsa nenyaya dzisina kana basi. Problem yako isandiko kuguma kwenyika. And besides, there's always a solution to every problem, don't you know? All you just have to do is to think outside the box. We have tried everything, you know that. Tafuma. Don't you know kuti ukachaya plan A, ikaramba kushanda. There's plan B. Plan B ikaramba kushanda. There's plan C, plan D. Kushuka plan Z, don't you know? And besides, I think my ideas. Lily. Uri hanzvadzi yangu ivo. Hazvimbofi zvakashanda. Ko zvikashanda Tafuma. It will never work. You're my little sister. I was always trying to help. Thank you. I appreciate that. Welcome, friend. Bamukuru bate zvakanaka riri kurwadza. Mira ndikusumudzira kusaka sofa. Ndine mamuchida kutowedzera kundichikora ino. Don't worry. Isa kumberi. Van, Madi. Bamukuru maita mauya. Mwana chema ngi. Lindi chituiti. Bamukuru wandichikora gumbu. Wati? Bamukuru wandichikora gumbu. Lily, tozotaura. Okay. Tafuma, I'm going to kill you now. Madi. Bamukuru, bamukuru,
Tora Lily maita. Midai unokwadza mwana akakwanisa. Urita sei pana ndokunza pamba pangu wakuta kutamba tamba na mai wangu. Bata nyanga. Explain bankuru chimira Hapana explanation hapo. bankuru cherereka nenditsanangure zvaiti kana nchibuda mbandi then panasvika padhomba ndadona ndobva ndamika. He was only trying to help. Ndopanda ndamenyuka gumbo ndokutaura kutyuka gumbo kandikutaura Tengere ufuwa ndikabana kutyorwa gumbo kubviswa umandara maita saka ndachizviziva nditombozviziva izvo zvamutaura izvozvo but ndine zvandakanga asakutaurereni. ufuwa ndikabva ndakuda kuti dzipa ngehuku kudaro. Ufuwa ndikabva ndabvisa mumandara lile. maitanya tibate zvakanaka gumbo racho rokuro hatichatogonekana kutsika. Iwe unongoshaya mashoko ekutaura nawo iri panguva dzakadai zo. bankura nditi gumbo ratyoka here munhu atyorwa alright broke a leg break the leg Tipina mumbo. breaking the leg broken. Bankuru zvese Ndo ma 10 plus 4 40 ka iwaya. bankuru matichi Urondura here. Hey. I love my family that much. Yeah, you love your family. But your family yedu tese futhi. Ndikupe mvura. Ndipo mvura shamwa. Aiwa wana Ngozi ngozi. madzipiro wangu andita. Awana ngozi still. Inini? Unita ngozi kumuri kwenyu. Ya pinda utore mvura. Ndiri wait here. Aiwa wandidzipa ndigire mvura. Awo. Nae ufuka kuti ungondidzipira mahara. Kudaro crusher windpipe yangu. Uda mvura yerudzi manje. Room temperature. Wasema. right achitena maneri ndita kufamba kachi. Bankuru wangu alondikwadza kana kuti uraya ke. Isikande. Bise. Bise. Ude Ndeno tokuona. kuzoona Uwe. handiko Alili kana sadara. sandibati sandibati kani Lili kana. Kanda kati sorwa. siyana nini wazvizwa Sawa kutenda. Lili. Lili wakunzonitora newe. Impane. No means no, hauzvizivi here. Unozokwanisa kuti anorara kuda harisi kuda kutaura newe izvozvi. Maruwanika apera aya mufana. Akazara. Alili undivhera nezimujara raunaro. ndo rinoita Jara usiyana nebhebhi rangu. handisi bhebhi rako iwe ndi Todadira nezimujara ere. Manje sisi wako ndakutoenda nawaudzi. enda Ngandidadire nechimujara icho. vatoziva nechimudhara ichochi Jara chakakurisa kudai. ndiwo anoita ndiye ane focus. Kwenda. You seem like a good boy one. You ruined my life. Ndakavhiringidza zvakawanda chaizvo mupenyu hwangu nditombodi kana muona. Ndiye mufana wacho. Ngane magatsi kutoya pamba futhi after that. But you unokwanisa kuita unoziva chii. Just turn a new page. Oh, I didn't. Baba fende munhu munzira nezuva. Makashika. Tomaisa ada kumaisa mbavha chera ada kutiza munhu wezvikwere zvinoba ringatomhanya. Iyo. Exercise haisi yekumhanyisa mbavha chete choma. Ndoba toita maexercises kada kurogera. Come on. Ngova mvura. Imwe. What is life?
Siwo ndine mubvunzo yo. Ukuzofambisa seyo. Anyaze. Une mukadzi anokuda handisi. Ko zvinhu zvawakuita izvi. Inda. Kubasa kwatinoenda uko. I'm glad you asked. Basa kwatinoenda uko kunoziva kune ma-stress oku. Home should be the place that I want to go. Ndinofanira kuti ndinoda kuenda kumba to feel relieved, you know. Ndibvise ma-stress ekubasa tafuma. Ndinotozifarira kuti zvoni ndikapedza basa na 4, by half 4 I am home with my family, with my wife. Okay? Ndotozvidawo zvese izvozvo. I understand. Saka, but how is this going to solve it? You don't understand, Tafuma. I don't think you understand. Kumboko kwakaberekera mbada. Okay? Kwakutotyisa kuenda kumboko. Nekuti at the end of the day waita stress kunoku kubasa, waita stress uri kubasa ka. Wasvika kumba wakutowedzera stress, wakutowedzerwa stress. Newacho wawakarora ka. Instead of being a painkiller, she even adds up stress. Ndosaka varume tichifa tiri vadiki. Nekuti mudhoromo munenge mune too much pressure. How can we handle it? But you guys, do you talk about it? You need to tell. The things you are telling me now, do you actually tell them to Maitanya? I think I haven't. I have a lot of times. You know, marriage is different, man. It's different from what I was taught by my father. You know, so we used to argue na Maitanya, but at the end of the day, we would just solve our differences and move on. And it's kuramba kunetsana, but kunetsana each and every day, every day. Tinenge takutoita marriage yekuti kutsvagirana ma-mistakes, you make a simple mistake, it turns into a big deal. But why? Ndino ndakambuza makomudza Maitanya, ngatiwirirane, hatina nguva yekuwirirana. You know, andabva kubasa ndakaneta, and she doesn't even notice that all she wants to do is fight. I have tried, but zaisasanda. Saka Beverly came along. Saka iwe uri kunatsa cheating. Chero kamutora Bev wacho kamisa mumba. She will just become the same. Why not fix what you have already? Don't get me wrong, buddy. Cheating is bad. It's very, very bad. I don't want it or like it, but somehow I feel better. Ndikabva kubasa kone stress andinadzoka. Ndikaenda kumba kwa Beverly. She asked me how my day was going. And it's compare na Maitanya. But good is good, right? When I tell her how my day was going, I feel better. That's me. It's not the bad to feel alive. But when I go home, ndichingoshika pamba cheteka, ndichiri kugedwa kontanga kutengwa nemvunzo yekuti, "Hey, semsausiya mwari muriyo. Hapana hupo, hapana sauti, hapana what." She doesn't even ask how my day was going. Mupfungwa mu munenge mune too much pressure. Can you imagine? Ndisina kutaurira mumwe munhu. That you know, she acts and I react. I don't want to react towards her, but it just happens because I have a lot of stresses, too much pressure mudzoro umu. Saka pamwe pacho kana ndataurira mumwe munhu how my day was going. When I come home, I try to make peace na Maitanya. You know, Maitanya, let's not fight. And this kuda zvekurwa newe. I share with her the happiness that I have. It's going on perfectly fine. If it was like that, I'd be coming home each and every hour. Thank you, Baba Tanya, na Bev. You're making my life you're making me a very happy woman. Saka, Maitanya is supposed to thank you, na Bev. This is wrong, man. I know it's wrong. Man, I know that is wrong. And like I said, you know, it's very, very wrong. Cheating is wrong. And every person who cheats, he's a bad person. But trust me, man, sometimes it feels right doing the wrong things. Now, at the end of the day, I feel better. Maitanya is happy for her sake. You know, and you know, kwenda marriage now yangu na Maitanya, we would always be fighting. Whether what will we be teaching to our children? Man, we were at the end of the bridge na Maitanya. So I think sometimes the wrong things happen at the right time. That's what I think. That girl saved my marriage. Man, she is saving my marriage somehow. It's bad, I know, but she is doing that. Let me tell you something, Batanya. Lying to your wife
makes you a bad husband. Lying to your girlfriend makes you a bad man. Let me tell you something that women don't understand. And it's complicated, but they don't understand it. For example, now you were fighting with my Tanya and you are in problems with my Tanya. Yeah. You went and find happiness somewhere else. And now things are getting good with my Tanya. Things will be better. Yeah. And women actually expect, they will be surprised when you tell them, when they find out you actually have a girlfriend. They'll be like, Inka, we're a happy one. But they actually forget kuti pabakanga musiri happy ndipo makagadzira this other relationship. Just because now you are happy, it doesn't mean that you can just turn off that other relationship you create. And that's what women don't understand. Kuti that's where it gets complicated, because they only see things here. They'll be like, why? How could he do this to me? I thought we were happy. But they forget that this thing was created before you were happy. So it's very complicated, and you need to find a very delicate way to actually solve it. Man, I don't know how it's going to come, and this even kind of my consequences. Actually, I don't know how they will come. Like, let them face me. Kwete my Tanya, not Beverly. She's a good girl, a great one. My Tanya is a great woman. So let the consequences face me instead, because I'm the one who made the choice. And this Kuramba, what I'm doing is bad. So if the consequences, let them come and face me instead. The consequences will face all of us. I'll be here for you. Anyway, I need to finish my run. Yo manya. Ndina ngo freezer ngo ndastika bamjikona. Awuzondona ngonozopa into zongonzi. Takumanyisa bavaka. Ndiniri pamberi. Iwe.